Gombiro president, Emenacha, Zimbabwe resident. Malisa kawanda sema pati kuzeri pasen. Uri mpereki siva kana uchiita zvaunoita iwe ziva ramangwana. Alright then, kwete kuita mazvake izvi zvotikuna sevana. Ndachemai ndafamba kumaprofita vandiudza kumba kune ngozi. Baba vakaponda munhu after 2 days akafira muhosi. Gombiro tingaitawo seiko tiripe ingozi. Tarisa vana vese zvavaparara nenjozi. Kusama chino nechino hapana chabuda. Ngozi yaita kuti tambapada. Kusiya tese takati rabada. Taramba nada hatichaida. Koma vangu mushonga vengozi kuiripa. Kuti nhamo yacho katigozoskipa. Varipo vakaenda vakatetereka. Ane mhepo vakapembereka. Ndachemai ndafamba kumaprofita vandiudza kumba kune ngozi. Baba vakaponda munhu after 2 days akafira muhosi. Gombiro tingaitawo seiko tiripe ingozi. Tarisa vana vese zvavaparara nenjozi. Unganai amawe, uzanai amawe. Kuti ngozi tiripe, zvainodawo tipe. Chiita ingozi ipfuure, rega tiripe zvipere. Tiri kushingirira magitare, Mwari komborerai kuti zvifaye. Ndachemai ndafamba kumaprofita vandiudza kumba kune ngozi. Baba vakaponda munhu after 2 days akafira muhosi. Gombiro tingaitawo seiko tiripe ingozi. Tarisa vana vese zvavaparara nenjozi. Kusama chino nechino hapana chabuda. Ngozi yaita kuti tambapada. Kusiya tese takati rabada. Taramba nada hatichaida. Koma vangu mushonga vengozi kuiripa. Kuti nhamo yacho katigozoskipa. Varipo vakaenda vakatetereka. Ane mhepo vakapembereka. Ndachemai ndafamba kumaprofita vandiudza kumba kune ngozi. Baba vakaponda munhu after 2 days akafira muhosi. Gombiro tingaitawo seiko tiripe ingozi. Tarisa vana vese zvavaparara nenjozi. Ndachemai ndafamba kumaprofita vandiudza kumba kune ngozi. Baba vakaponda munhu after 2 days akafira muhosi.